Mambo Mutize, tisi takauya paine mwana wangu maererano nekurwadza kwaita muviri wangu, mukazotiudza nezvababa. Saka baba ndauya navo, ndivo vari pano apa. Chii chakaitika touya nababa pano? Dara makatiudza yokuti hatisi kubatana mumba, takasiyana bonde patei nenguva, asi ivo makazotaura muchiti ivo vari kurara nemuroora. Zvinhu zvakandirwadza zvokuti a ndakapotsa ndatozvisungirira chaiko. Oh. Zvakurwadza paina kutora ndati eh, baba wako iwe, murume wako iwe, kunyima kwari kuita bonde akurara nemwana, akurara nemukadzi wako iwe. Hongu mambo. Eh, zvakanaka zvaita baba wako izvi. Aiwa zvina kumbo. Pawakauya naamai wako iwewe ndakakutsanangura ndakati iwewe mukadzi wako iwe ari kurara nababa wako wakati kudii? Ndaitozviramba waitoti aiwa hakuna zvakadaro. Eh, muroora wacho ngaabve mumusha zvake, tigari nenzenza dzakadai. Baba vako haunyari ini ndosha kuti murume ndomuwana kupiko, ndiwo wotorowo futi. Nayo chakatotorana natezvara chii? Zera rako iroro. Nanditoziva kuti chii zvakaitika we, pamwe kuda ndovangu vanishandisirawo mushonga, handizvizive, kana simba rekuramba ndakarishaya. Zvakaoma. Unzotsa mukadzi wako aidi kukudza kuti kana yanga ashandisa mushonga, aidi kukudza kuti kuti ndikushandisa kuti ndikurara nababa kuno. Ndakatomubvunza asi aitomubvumira nyaya yekuti anzonouya wakadhakwa everyday ndikunonoka kuuya kubva kubasa. Izvozvi chinhu chavo chakungomira achikuramba kana kurara usiku hwese, chechangoti tasa kuti titi ngatichiitai bonde racho, vanoti ndiri kurwadziwa. Saka Nyangwe mushonga makautora toita kuwa. sei, toita sei? Bhizinesi rangu harirambidzwa. Rei. Mudhara, ini handisi kukusunungura. Nyaya yakaitika eh, da kukutsanangurirai mhuri yeZimbabwe. Ava mudhara ava vairara nemuroora. Ava amai ava ndokuya nemwana wacho akubatsirwa nenyaya dzavo pano. Ndopandakatsanangura ndakati aiwa ka, imi ava mai mutaura kuti mukurwara, asi nyaya iripo ndeyekuti murume wenyu imi ari kurara nemukadzi wauyu. Uyo achimwa achiti ndonyimwa bonde nemukadzi. Chokwadi. Ndopandakamugadzirira murume uyu ndakati aiwa iwewe ndoda kuti iwewe ndakutaurira ndoti iwewe munhu akurara nemukadzi wako da kuti umuone wega. Hongu. Avo makataura. Izvo handina kuti baba uyo baba uyo auye nemishonga yake. Aa, ndakati da kutanga ndazviona kuti utanga wazviona kuti aurara nechi Nemudzimai wangu. Nemudzimai wako. Ndakanzwa zuro akundifonera achiti kuna kunomira mushe mambo, baba wako kuti nenge kuramba kurara pasi. Apa. Ndosaka waona baba wazouya vakasiyana pamwe chete nemwana, vange vachitonetsana vasingawirirani. Saka ndazo ndati kwange makaita noise mukangonetsana chete dai kwangu mese ndokudzinga. Uzvinzwisa? Ndonyaya yaitika. Ah, nokuti Saka uyu muroora ndiye tsotsi pamwe chete natezvara, zvichireva kuti nhau iye nguva tinonga vachirara chi Vachirara vese. Vachirara vese, iye uchiwanzirwa. Kana ikuda kutoshekana nevana vacho vanhu vasitori wangu. Hamunyari, hamunyari. Saka dati iwe mudhara utaurire mhuri yesima kuti wanenge yakadii uchirara nemuroora, ndondimusunungure. Zvinoita nene baba? Zvinoita here? Ndabatsirwa nakawanda. Mambo, ndine mubvunzo. Chii chakaita kuti vatore mushonga uyu? Nokuti vati hanzi handirambidzwe kuita bhizinesi. Baba, ibhizinesi chii remurume inoshamisira munotandura mushonga uyu, mushonga unorara? Zvigayo zvangu nemashopu yangu anofanira kufamba, plus kunyimwa bonde kumba ikoko ine nani ngatadzeni kuti Hausiwa kuti zviga zvakavhara? Hausiwa kuti utambudzika zviga zvavhara here? Eh, ndini. Saka zvigayo zvazvo zvavhara kusina kana mari, saka sei? Yauzvimutsa. Saka zvakamuka. Izvo pane chii izvo zvese Saka zvakafa? mumutsa nemuroora. Mumutsa nemuroora. Zvokumuka ndakutondirwadzisa. Munotemwa nedemo nemwana imi mukaita zvamuri kuita izvi. Mukuzviziva baba imi? Handisina. Ndoko ndakaenda ikoko, ndiko ndakanzviita izvozvo kuti zviite. Hama dzemukadzi uyu tinodziti chii? Tinodzitaura tichiti Vanongoenda chii? iwe unopirwa ndindakarara naye. Saka mukadzi wako chiri kumuda? Ah, ndichamudii pakadai baba? Tinogarisana sei? Kana kutazana naye sei? Beta undisunungura. Aiwa. Vatodzingana vese pamba baba. Vese ngavabve. Namai nemukadzi wacho vese vobva. Kusara namai Tinogara zvangu zvedu. baba. Ya, tinogara mwanangu, tinogara. Iya, ndambosiyana ndakaita last time handakibudisa media. Eh, nakushaya. But yona chiri Yemungana iri rafu namai wake. Hakuna muchipinda nenzira dzakadai. Dai makapinda ko. Dai makashandisa. Ndinodeedza uchiyotaura nawo. Dzinonyadzisa. Kune mwana rafu namai wake andokudeedza. Yeah, anobudeedza na media. Saka izvi zvanenguva yakareba sei musi nhengo isiri kukwanisa kurara? Ndakutokwanisa 3 weeks. Makabudira Handirari. Handirari. Mukadzi- Apo nechingomuona iyeyo. Iye wacha wangu. Saka changa muchamba uye kuno kuchi izvo dai pasina izvi muchembere vakurwara takatora nezuro vakauya kuno. Handina chandaimboziva kuti ndozvikuitika izvi. Zvonda ndakufa. Haunzwi tsitsi. Mofa wakaita wofa sei? moisa ngozi mumusha. Azvimba ndoenda zvimberi. Eh. Nhai baba ndine mubvunzo. Ndaona murezi ndaona direct. Ndine mubvunzo. Muroora wenyu makamushandisira mushonga here kana kuti? Mama vamupimba zvakanaka. Yese nyembe ndochema vana. Ndakashandisira muti. Ndakamuti ngatimwe tii tese takaenda kujena sidu. Zvechirungu munozvida chaizvo mutadza kuchengeta musha kumusha uku. Ah. Saka kubva kwachiwa takaenda joina si. Eh. Yochiti muka yochiti kubasa. Apa indi kunowanika tiri kubasa ka ndito kuti munhu akuenda kubasa munhu ane kuti yasofarirana kunoona mudhara. Zviriko here izvo? Zvakaoma. Taitodanana mushe. Munobva mangotakurana mabhegi enyu moenda. Eh, vanhu Oh, saka vanoenda. vashandisirwa mushonga. Vanoenda. Ah, si mushonga. Murume wacho anenge tsotsi. Handisi tsotsi, ndinoda kutobatsirwa ipapo mwana. Saka muchingovada here baba? Kufamba sei nanditombovade ini. Asi kuti ndaichingusha zvaifambawo sei. Ko, wakadii Ndozosara kuudza mai ndonyarara vako? ndandega. Mai vako ndinotyisei? Mama woita zvekurotako zvaive nani? Pane kuti ungonyarara zvinhu zvakaoma. Amai uyu itsotsi muroora because dai ngasiti Eh, aikude Aifanira pachena. kutaura kutaura Eh. inini. Anoita kuna Kutaura murume mai vako. asingadhakwi kudhakwa isi mhosva. Eh, Kana simba racho ndaitorishaya, zvaitondityisa kutoudza munhu. Saka una chawakakuvarawo here iko kwacho? Kwakanaka? Vainakirana. Ndayatokwara kuti iyo. Ini handina kukuwadza mukadzi. Ini chandakaita kugadzira murume. Matokanganisa Ndozvo dai musina makagona kudaro ikoko. ka. Matokanganisa dai Dai musina musina kudaro kuvadai, ndada vanga kugara naye. vasingauyi. Ndada kutiza kuenda kogara kugweru. Zvakutaura Vanga vasingauyi. zvichapedza. Uona? Wakutarisa uri munomuka. Kana uda chichi chachitika nemwana wako kana kana wakumba. Ah, kutongoti pasimba iri. Uri mwana wangu ndokuda iwewe. Uri mwana wangu ndokuda. Dai ah, dai dai mukoma wako uri wapenyu baba uyu zvaipera mushe zvakuita izvi. Nai. Dai dai baba wako uri wapenyu wachiona zvikuita nomunin'ina wake nomunin'ina wake zvaikuita. Azai mupera muchiona kuti izvo dai madzikoma angu ari panapa aita sei. Handina kuziva kuti ndozvichaitika zvamaita izvi. Ndaingoti zvinhu zvangu zviendeke. Ndada kuenda mberi nezvinhu zvangu. Zvinonyadzisa sei? Munonyarara pai? Ipapo manje mukadzi. Mumusha munonyarara pai? Chindisunungura iwo. Ai, ava musasunungure sei vakadaro? Ndikurwadziwa mukadzi. Aiwa sei vakadaro? Ini kutoshaya murume ndorara nani? Muchingoramba. Grabri shiden sperida boni sid grain stay paida broshin stench. Aya anonzi makuna una. Iyi nyaya yatoda nasabhuku okwenyu. Eh, Mweya mutsvene ndozvauri chokwadi. Mweya mutsvene kundiita zvinhu zvakadai sezvazvidi kungopera kateketeke zvakadai sezvo zvoda kufumurwa. Totenda. Unozviitira mumusha here vanhu vangu ndonyarira kupi? Zvofanira kutoti iyi nyaya inofanira kutoti uyu anofanira kutoripa pachichangamiro. Eh, Havanotengesa mombe ane mombe wanadzo. mombe dziriyo? Vanopedza hondo dzavo ega. Hanzi kutenda mangwiro. Hanzi ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira. Eh, ndizvozvo. Vamunyari kufamba mangobata kunge mangobata bhegi. Saka mai kumubva mumusha ipapo musiri kunyarira. Nechichikorekedzera. Ah, kuchikorekedzera kuita sei? Ah, zvakaoma. Saka iyoyo zvandireketa muchitondimira ndopedza ndopedza dai ndopedza basa. Kana ndopedza shandira vanhu vese variko. Musadaro so. Mane ndotodriver totenda ndototera ikoko. Musandidaro. Endai nayo ikoko handivasunungurire kuno. Eh, hamungaite basa. Ndiri munhu Sabhuku wako anofanira kuziva nyaya. Eh, nevemumusha vaziva kuti ngavachengetedze vakadzi vavo. ndiri munhu wenene. Motidzingisa mumusha tinogara kupi? Ende sabhuku wako Tinodzingwa. handona achifara nenyaya. Eh, tinodzingwa zvekuti hameno muchatoona kuti moita sei kuti tirambe tiripo. Ndinobhadhara imimi mambo itai kuti mundibatsire kuna sabhuku. Unodaro. Ndakutonzwa kuda. Apa muchivadira kupi manje pano? Ndomuda. Imi makavatiza. Ini waziva. Makadingaita kubvawo makanokecha zvenyu. Ubva kudai uchirwadziwa. Handi kutaura vamuti oh mara mushe mushe mune mune mari madai mangu nemakangonokecha. Todanana. Ndomuda mfungenyi. Iyo chinya mutengera tono mudhara kuona tomwe ari amwira mwira. Imari dzanenge vachivaradza kuti vanenge vachiona mari dziri kunokarare. Ini kana kuti ndiende kuchipatara ndina kana mari. Kutambura kudai. Chindisunungura iwo. Ndabvuma ndazviona. Ndabvuma taurai naishe mambo. Ndataura navo mambo. Zvavataura ndizvozvo. Kuchembera kwasabhuku. Ndinodzoka mumusha mwanangu kama uperi haugezwe sesipo. Ndozvamakuziva nhasi inga zvamaiuya kutozogeza ukama. Ndaida mari. Mari. Nyadzisa. Zvinhu zvange zvakuendeka makundidai. Na munonyadzisa. Wazvona? Wakauya wakauya uine imwe nyaya. Eh. Mushonga wakatorwa muZimbabwe here? Makatora kupi mushonga? Ndaenda kuchipinge. Kuchecheche uko ndapinda. Akufamba mega makatadza kuti mukadzi wangu ngatifambei sei? Ndionondiurayira zvinhu. Ah. Unourara ukandipfuratira saka mhosva yangu here? Ndakabereka vana vakura kudai inini ndatadzira apo zvinhu zvangu zvichifa. Zvinhu zvangu achaendeka mukadzi inini usandidaro. Izvozvo handidai so saka uraiti makandisunungura ndinogara here mushe iwe nini. Akana mukabva henyu mamba hapana program apo. Amai mangobva nekuti takutonyara goromeni tobuda panze sei tinofamba sei kune vamwe kana mudzinhamo imomo tinomupinda sei Mandiuraya. Ah, iyi ndichataita ndisabhuku yenyu nhasi manherane. Mandiuraya. Ehe. Todriver toenda ikoko. Yeah, tinoti. Mandiuraya. Unza mkomana. Nhasi toenda pachiota. Hapadhuze apo. 10 liters dzokwana. Nandatowirirana naye ndakati ona ngatitize musha nemwana wangu musikana uchiri kunzwa ropa makundidai. Saka musikana wacho anga abvume kutiza. Muroora anga abvuma here kuenda muroora? Zvandotaura arambi. Oho. Nei. Ndombobvuma ini. Waizotioneka kati waingoiti ndakuenda kumusha. Zvandotaura. Ndaibvuma. Ndaibvuma ini. Shoko randinogona mweya Unoona mutsvene. kwese mama makabvuma wozotadza kufamba kuenda. Ah ah, mari kudze nyaya yakaitika pamweya. Nyaya yakaitika ndeyekuti uyu mudhara aipota achipa uyu mari. Iwe wainyima mukadzi wako mari. Ukunzwa Mari ndo yakadiwa zera muroora racho wako ndire iwe mari muroora wako aipiwa mari nauyu natezvara. kuno kwaiwa kusina basa. Wakamupusisa nenyaya yemari. Uzvona? Eh. Mambo. Ndoshoko rinodzana mutsvene chaiko. Ukaramba ukaramba nenge. Shoko remweya rataura kuti uyu murume aihura uyu uyu murume wauyu achinetsa nemukadzi mumba. Eh, aimbotaura hake muroora aimbotaura. Ehe, saka uyu mudhara atanga kupa mukadzi chii kupa muroora mari achitenga kumufarira siterekezvo achimushandisira chii Mushonga. Kuti Mambo. atengese brain. Ndine mubvunzo. Muridzi wemukadzi nemukadzi wachona vane vana vangani vari vese? Vairi. Ngoma nemusikana. Ava vanga vave nenguva yakareba sei vachidanana vachifambidzana vati haatore chokwadi ka muroora wachona nematablet. Mama nenguva yakadii? Muroora ari kuregererwa. 5 months. Ngataure chokwadi chese. Aiwa siya tata gore. Gore tisingazivi. Ini pasina kurwara kwandakaita ndikati mwana wangu muroora ngatifambe. itsotsi Ndokuzoziva tatopinda Hapana muno kana chakafamba ndozvokanzi. Ngavadanana. Chokwadi chavo chiri pachese kana chaita sei chati mwana wako mudiki ndewaverero ndokutsanangura Ndozvandazoziva izvozvo manje. madhonza vana Gore ari pasi pekutamba. Chindibatsirai alright. handisati utodzokera mba wakamisa wakamisa kudaro Mukadzi wangu ondiregera mhuri yese. Aiwa ko tichakudini kana ni mototenga pamba Ndabvuma wani. Ndolipa. Ivo Ndolipa. kwana tezvara tichanotaura uchiti chi. Pana atezvara kwacho varuziva kuti Aya, mwana aya, iyi nyaya ngaende kwasabhuku ini ndamatenga ndatenga Eh. ini ndiri nemapepa pakubatsira kwanga ndingobatsirawo nenje Eh. ndinobatsira zviri pamutemo ndinakatotreniwa Makuna makuna kuna nyaya mwana. dzakaita dzidzi handidzishandirawo dzichiperera panapa Ndinolipa dzakawanda. hama ma- dzako iyo dzinofana kudziziva hama dzimuroora Zvadi kuti ndipedzerane newe. unza ini handina mari yandoda kwauri baba ndina basa nemari yako Eh. ndoda kuti sabhuku akazive nyaya iyi unza nayo Kwana tezvara kwenyama. nekuti uyu akafira panapo mutemo wangu mutemo wangu inini basa randobata hautenderi zvese izvozvo Eh, nekuti ah, munhu ndo munhu wacho iyeye Kundiuraya kwamureketa. uyu ndiye munhuko ndo munhu wacho Saka ndofa. kuwedzera 2 3 days Ndakufa. echinawewa Hanzi yaimbora ichidzika ndimbodzika uchiita nguva yakada ichizodzika. Eh, asi kubva marimwe zuro akuti pi kubva patangobva kuno kwaiwa zvinhu zvezvo vakatosha kuti ivo vakatoshamisika kuti zvabva kupi ndopauda kuzondiudza manje ini hangu ndakaziva kuti aa Pakandinaya pangasitara chiti ha mambo pamwe ndakambofunga pamwe weguchi because ndakadya guchi ndoziva kuti mushonga shonga manje ha ndakaona ndachasi guchi. Anamboziva kuti ndozviri kweni. Ndozvazvinoita izvozvo kuba ndozvakunoita ikoko. Hapana zvikanga nemafuta. Uyo achapa chidzidzo kwachihota kuti vanonyenga vakadzi vanhu ka tinoshanda navo. Vanonzwa ndizvozvo. Ukunzwa kwachihota unochita chidzidzo. Akuuraya musamuuraya hake ngaararame asi chidzidzo apa vazhinji. Ndashupika kufamba kundaita kwenini kusvika Hanzi kumwa doro daisa kuda kubvisa stress. Akafuma akakotamira. Ndandirwadza. Mukadzi wangu ndiregerere ndakabvisa pfuma yese. Ndati ko kwana atezvara venyu muchanoziva vakachinzwa noti chii? Ah, chotosvika ichi. Vakanzwa nyaya idzo vanoti Ichi chii? ichi handisati chisvika kuno Kuini kwana atezvara vangu vakazvinzwa noti nyaya chii? pano. Eh, Saka ndinoda kumba kwacho imhosva. Madii kuti tizvipedzere panapa? Ah, Deti sisu takauya pano mamuchipaziva here pano imi mamuchipaziva saka makuti panapa munopaziva mapaziva sei? Samairamba kuyengwa ni? Mairamba wani. Ama izvo vakauya nezuro vega kubva kumusha vakauya. Putika maronda kudai muchiramba kana Dai ndaenda kuti chipabhozho ndaenda chipabhozho ngora ichi. But ndochiperera kana atezvara vangu. Ichi handidi ichi. Zvinonyadzisa Munyari murume zvinotambudzika mukuru nyaya dzacho. munyari. Ndiregerereiwo nda. Ana zoti ndiwo mukoma akati wandidai. Zvawakura wani. Mhuri yese ndakakubereka. Angwarisa mudhara ndatomuona zva. Tsotsi. Tsotsi. Saka mambo nyaya iri kuperera kupi? Nyaya iperera perera inoenda kuperera kwa sabhuku. Ehe, ndokuti vakaura Kana vazozviita. ndingatofonera sabhuku wacho totovakudzisa bhazi uyu. Kumakurukota sabhuku atozoinzwa futi. Eh. Apa ndongonzwa kunakirwa. Munyari. Ayo anenge achingotunda mubhurugwa yavo. Uti tunda anenge achingotunda mubhurugwa yavo. Anenge anenge anenge. Dai usina mukadzi ka zvinenge zviri nani. Ndiripo wani. Ana bonda varwadziwa. Eh, ndikati ngatiitei marwadziwa. Anenge Asi kumuroora. achinzanozoita kamunoenda kurasa mbeu zvaanenge kakakunakirwa ndozvanenge achinzwa mbeu chese kubuda. Amai ava vakatanga kuziva rini? Ame Ava. Vakaudzwa chokwadi rini? Ndatouya kuno last week yatauya kuno ndichitorwara kudai. Ndatouya nemwana wangu. Ndatongoya kubva kudara. Tikaita mai azive ndini. Ava vanototaura kuti yakamira ava. Amai ava Yanga isina kumbomira. Wega seti Kutogadzirwa, yagadzirwa. eh, eh. Alright, alright, alright. Amai ava ka wakatoya kuno kwasingazivi kuti murume wani murura kudanana. Ndakatouya nemwana wangu. Alright, mambo. Ivo vatezvara ava ava vakazoudza mukadzi wavo chokwadi rini sezvo ivo vanga vakuziya. Murura aingonzi akati ava aingonzi ati baba vachitsinda kama rimwe zuva. Zvakabudira kunoku. Ndopakabvunza. Kwatakatoziva hata asingatombozvifungiri izvozvo. Alright, alright. Eh. Ana kutombozoerwa chokumubata akujamuka akomana. Ani mukadzi. Musikana wangu. Musikana wavo. Tate mwana demo nemwana imi. Tate mwana demo. Nanga zvitari pamberi pasabhuku. Kuye murume kudzikama kudai so muri kuzvitambira sei? Ndakaudza ndakati musete wamwe ndokwachinowana. Ndatoudzwa musaite pana pakatoita kanzwa mutemo takati musaite chi. Musaite noise. Hondo vakati kana Saka uyu muchiri muona kunge mukadzi? Musaite hondo. Mati Uyu achi muchiri muona kunge mukadzi here wenyu here? aiwa pasisina pa zvemarriage hapasisina. Tati kuda musi watingoenda kwasabhuku ndomusi wazvinhu zvatingopera. Eh. Utakura twakachendo kana uida kuteerana uteerana ikoko. Ya, zvezvisina Usara muna mai vangu zvangu. Ndizvozvo atochengetana zvedu. Akwenu mhosva yangu ndei. Andi mhosva ndeye baba wenyu. Haunyari. Ah, chero ndikanyara Kuita ndonyara. chihure mumusha. Andamboita chihure. Yemishonga makatoita makatopa ndakatoita mari chitori nani pane kuti Ndakarega kumwa ndofa ini. Andamboita chihure. Dakaita kana kudzoka zviri nani kumba. Amwe mudaro mangu. Andi baba wenyu. Unoona unoona ngoma ndasununga. Ndokwedzera Hasha dzinoda moto. kutorova ini. Ndokwedzera moto pari pa. Kuti ibenzi futi izvi. Isadoro iroko. Muroora ibenzi. Matauriro akatotongooneka kuti ibenzi. Ibenzi. Ush, Ibenzi. Muroora. Ibenzi. Benzi chairo. Aiwa kaina Munyari musha mawakawanikwa. Asi kuti ndinonyara kwedu. Nenyaya dzomusha menyu. Ndoenda kwedu manje ndononyara kunzi ndakabva nenyaya idzodzo idzodzo dzemumusha menyu. Ukadii kudza mai ndozviri kutaura baba mune zvakanaka wena anditi indotsiura kamurume wangu. Zopisa tsitsi. Uyo atari nemhepo. Ane mhepo yekuda kutipa futi ngozi mumusha medu futi. Ndiyo ndichatozoya yatouya ngozi makuti. Akuvadzise upi mwana wangu? Kutorwa baba Wada kuti akuvadzise. kuti baba inoite ngozi. Kutorwa misi ndikuone kuti right. Nokuti ipapa iye akarova uyu. Ah, ina murana ndisati Wekuku ndasunungura. vachaziva kuti ko chii Unoona yakaitika ndechi. Vakarovana ndisati ndapedza nyaya ndanozi ndosiya zvakadai. Yangomira. Ndinomu anofa. Ne ndinomusiya Ah, anofa. Avari pamahwani. Ndomusiya achifa. Ona apusa. Navekumusha kwake izvozvo vakaziva. Isi tinoripa nekuti tisinaye. Tsinga dzemusoro dzaita kudhinda idzi. Anorwadziwa. Tsinga dzemusoro dzamira iwe. Kurwadziwa ari kurwadziwa. Arwadziwa. Ah. Shinga chete asi ari kurwadziwa. Ndaifara mufunge. Ah, tsinga dzemusoro idzi. Oya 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 oya. Tsinga dzemusoro dzaita kuti tara tara. Akundiuraya kwamaita. Ndakurara ndakagara. Adzora tsinga dzemusoro. Ndakakuda uri musikana wandiuraya. Nyari.